nasi, tovaimbi, tofara nasi, tovaimbi, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mani rakanaka hama dzangu, tinokuchingamidzai kuChurch and Society, chirongwa cheReformed Church in Zimbabwe's High Fruit Congregation. Chirongwa chenyu, chirongwa chatinokuunzirai nguva nenguva kuti titaure zvese zvatinosangana nazvo munharaunda matinogara, muchurch matinopindira. Mazuva ano zviri kunetsa nekuda kweCovid, tine nguva musingatione pachirongwa, asi pane zvatanga tichirongwa. Toda kutendai nefeedback yatiri kuona kwamuri. Rambai muchitaura nesu. Zita rangu Reima Werera. Nhasi hama dzangu, ndati timbopinda panyaya yekuti titarisane nevamwe vanhu vasinganyanye kutariswa mukereke, kana kuti kana vachitariswa vanotariswa nerimwe ziso. Tichivimba kuti kereke dzese vatarise nyaya yedu yekuti challenges of being single in church and society. Challenges of being single in church and society. Ingava single yekuti nekuda kwekuti wakafirwa or some other reason. But ndiyo topic yedu. Vadare vangu ndinawo semazuva ese, regai tipinde pakuti tizive kuti ndivanani, ndichitanga nekurudyi kwangu. Kwazivai vateereri, ini ndinonzi Muzvare Chaneta Madavirashe, ndiri mudzimai wesungano pano, ndinopinda paRCZ Highfield. Zvakanaka. Next to you. Madekwana akanaka, ini ndinonzi Dr. Rumbidzai Rurevo, ndinopinda kuMbare Reformed Church. Zvakanaka, tinotenda Doc. On my immediate left. Mani rakanaka madzinodikanwa, ini ndinonzi Kwanisai Gutu, ndichangopedza zvidzidzo zvangu kuReformed Church University zvetheology. Ndinopinda ndiri kuRCZ Waterfalls. Makorokoto nekupedza zvidzidzo zvenyu, candidate minister. Last but not least, mukoma wangu. Mani rakanaka vateereri, ini ndinonzi Johnson Mapuranga. Ndiri church elder, ndichipindira pano paHighfield, pamusha mukuru weRCZ muZimbabwe. Musha mukuru indeed. Maita nemaintroductions iwayo. Semazuva ese regai titange nekunyengetera vandadzi. Regai tinamate. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu, tinokutendai manheru ano nekutiunganidza kwamaita pano. Tinokudanai pakati peungano ino patinotaurirana zveavo vanotarisirwa kana kuti vasingatariswe mukereke. Baba, tinokumbira njere dzinobva kwamuri uye vachanzwa vose vagobatirana pamwe chete nesu, tisiri kushora vamwe asi kuti titi zita renyu rikudzwe muzita raJesu. Amen. Amen. Mazvita. Regai tipinde munyaya. Patatotanga nenyaya dzedu. Ndoda kuti mubvunzo wangu wekutanga, vadare vangu, I think it's a free fall. Anenge angotanga kudaira ndiye anenge angodairawo zvake. Ndoda kuti tipinde pama-challenges anosangana nevanhu, either men or women, who are not attached, both in the church and outside the church. Nezvipi zvavanosangana nazvo. And in answering, ngatingova broad for now, tichazopinda hazvo muma-details, but toda kuti tingotsetsenura what challenges people face in church and in society vari single. Ndiana unoda kutanga. Zvakanaka, candidate minister. Ini ndinoona kuti matambudziko anosangana navanhu vari single kana kuti vasiri attached sekutaura kwamaita ndeyekuti dzimwe nguva vanhu vanoshaya kuti vanoti adresa sei, kuti mukoma Gutu here unosa kuti apa muda haana kunyanya kukura, asi ko zvinorombo rakanaka ndekuti vamwe taapinda tichinoita vanasoro chena saka vanonzi vaGutu, but kuvanhukadzi zvinoita sokunetsa nekuti tine pokuti toti Muzvare here, toti mai here, saka vanhu havanyatsi kunzwisisa kuti tovabata sei. Kana kuti kana ari munhu akafirwa, mumwe munhu haazivi, anongotarisa kuti uyu anofanwa kuva nemudzimai, toti vaGutu tinokugamuchirai namai. Bozoudzwa next time kana akusangana neni zvinomuvhiringidza kuti ndomuadresa ndichiti kudi. Saka dzimwe nguva kereke haisati yajairira kuti vanhu vatoadresa chiti. Okay. Zvandinonyanya kuona zvino challenge inenge. Okay. Doc. Ndiona mavhura muromo ndikati vanenge varida kutaura. It's okay. Rimwe dambudziko rinosanganikwa naro nevanhu vari single, mungava musociety, mungava mukereke, inyaya yediscrimination.
ndichitaura discrimination ndiri kuti pane zvigaro zvinzvimbo zvinopiwa vanhu vanenge toti vari married. Koita zvigaro zvokuti kana ari single hapana that respect inopiwa munhu ari single. We can look at saying chingava chigaro chomuchechi chinogona kuti chinoda advisory role, inogona kunzi dai tapa mai vesungano nokuti vane experience, vane exposure. At the same time pamwe munhu ari single anogona kunge achitori more exposed compared kune munhu ari married. Discrimination inogona kuuyawo pakuti zvingava zvavataura zvonzi vanganyanyoziva chii, things like that. Even in society muchitarisa munyika matinogara pane kakusarudza kunenge kuti munhu ari single haana kunyatsokukwana, nokuti haapiwi chimwe chiremerera, nokuti kana ari munhu wemudzimai zvinonzi hapana baba, pane kakutarisira kokuti hapana chiremerera. Ndiyo contribution yangu for now. Tichabata zvimwe zvamataura ipapo zvakawanda chaizvo, but tichazosvika pakuzvidiscasa zvese. Ngoma nyaya yakaoma iye munhu ari single, a single parent. Tinopiwa mazita. Idambudziko iroro. Unoiswa pane chimwe chinzvimbo chausiri. Seni ndazviintrodusa sekuti muzvare madavirashi. Ndikauya kuna vamawerera ndakamira, vanhu vese vanenge vakutofunga kuti hameno zviri kuitaurwa ipapo, ndatopiwa zita. In other words, let me put it in quotes, kuti ndatove pfambi ndakutsvaga varume. Handichatenderwa kumira pakati pevarume kana kutaura nevarume, nekuti mandiri umu pane vhakanti iripo apa kuti handina partner, saka ndinofanira kumira uko. Iyo nyaya tichazoda kuibata futi in more detail, because pane ma-questions andinoda kuzobvunza. Manheru anokuda ini maonero andinoita ndokuti vanhu vatingati vari single kana havasati vari attached in one way or another, pangava pakereke kana kuti musociety, the main thing yandinoona ndeyekuti vanoshawiswa kodzero kana kuti remeredzo. Vanhu society isina kwainotya sure kwake munhu iyeye. For example, dei kuri kumusha tinoti kutonga nyaya kaviri, kutonga mukadzi wousiku, nokuti murume akachingouya munotanga zvipatsva, munototya munhu usiku wamusingaoni. Saka ndo imwe disadvantage yandinoona iripo inoramba ichingoita huvha ichita hang around pane munhu anenge akazvimirira ari ega, kuda kubva pachibarirwo here kana kuti pane zvimwe zvaitika, kana kuti angoitawo sarudzo yekuti ndiwane kodzero yangu ndisina zvimwe zvinondidzosa, zvinondidisturba, zvinondipa malimits. Ndo maonero andinoita. Doc, ngatimbodefine single kuti tinyatsojekesa kuti what sort of people are we talking about? Vari widowed here chete kana kuti pane mamwe circumstances? Singleness inouya nepakati wandei. Kune ari single, never married, maybe ari muzero rokuti anotarisira kuroorwa. Kune ari single, ari widowed, pamwe akarasikirwa nemurume kana kuti akarasikirwa nemudzimai ari single. Kune vari single vapfuudza zero rokunge varoorwa, and tarisiro yemusociety yemuchechi ndeyekuti maybe munhu akasvika kuma-30s and the like anogona kunge akutarisirwa kunzi ange aroorwa. Kune vari single vanoita choice yekuti inini ndinoda kugara, ndiyo choice yandaita. Then kune single nokuti vakasiyana nemapartners avo, ndo vatiri kuti vari divorced. Vamwe anenge ari a single parent
haana kumbogara akapinda mumba, but zvakaitika and kana ari mudzimai akasara aine vana but akutonzi asingle mother. Ndiwo mapato andiri. Okay, ndinoti explore mani ngirikini mapato avataura. Ngatitange never married, no children. Machallenges avanosangana nawo ndeapi candidate minister? Vanosangana nemachallenges akati wandei. Chokutanga inongoriwo stigma yokufungidzira kuti kana munhu asvika zera rinotarisirwa nesociety kuti anofanira kunge apinda mumarriage. Vanhu vanofunga kuti kana ari murume dzimwe nguva haana mari, kana kuti hagoni kunyenga, kana kuti ari kunakirwa nechibhachuru. Saka haanyatsi kupiwa chiremerera chake, nokuti vanhu kare vatogara vatoisa chimiro chavo paari chekuti uyu munhu uyu pane zvaari kuita zvaari kunzvenga haasi stable. Wanzwa nekukonzeresa heartbreaks kuvana vevanhu. Kana ari musikana, vamwe vanototi anzwa nekubvisa nhumbu ipapa, asi hapana kana umbowo huripo kuti ndizvo zviri kuitika, nyangwe zvingava zvinenge zviri kuitika choice yake. Asi vanhu vanenge vakumutarisira semunhu asiri stable. Kana tikada kutaura nechirungu kuti haana kugadzikana. So mainly inyaya yechiremerera. Okay, all right. Ko uyu ari a single parent and never married. Panogosha ari single. This single parent yambotaurwa nadhoku. Pane mumwe munhu anogona kunge akango pane zvakaitika. Zvinogona kuitika ndezvokuti mumwe anogona kusarudza pfungwa dzake, ndangariro dzake dzozvipa kuti ndigare upenyu hwakanaka, kana ndiri ndega zvinondiitira zvakanaka. Asi pamwe wozofunga zvekuti woita sokuona pamberi apo kuda achionawo zvinomuita surround, woti asi ndine chibereko zvaizondiitira zvakanaka, ndaiwana mumwe wokusheya naye, wokutaura naye. Saka zvinongodzokerazve pakuti munhu ungashara hake kuti regai ndigare ndakadaro ndiri ndega, asi the fact that unozoti regai nditsvage hangu mwana, asi baba vacho hangu ndisina basa navo, kana kuti mai vacho ndisina basa navo. Zvinova kuti panoda mumwe munhu, panoda communication. At the end of the day, two heads are always better than one if possible. Rumwe rimwe hariko mbichuru, ukaenda wakadai inokuya neseri. But pari kunzi pane vamwe vanotoita by choice. Rega ndikudzidzei pane zvimwe zvandakanzwa kuti pane generation yako yevasikana vako, young ladies, who will consciously make a choice yekuti iko inini zvemurume handidi, asi mwana ndomuda. Saka hanzi generation iyoyo iri kudecide kuti I want to be a single parent. Saka ndichangotsvagawo guti wangu anondipawo mwana ndogara hangu as a single parent, but I don't want inonzi stress yekuva in a relationship. Makambonzwawo nyaya dzakadaro? Unodzinzwa. Vamwe vanotarisira kuti kana ari musociety status yake, let me say it is it, kuti ane mari plus background, anzwa kuti panext door pana, regai ndishandise vari mudare muno, pana baba vamapuranga, upenyu hwavo nemudzimai ndiwo murova mudzimai. Pana vagutu, upenyu hwavo ndiwo mbiri yemadzimai. Pana vamawerera, havachengeti kana vanongonetsa. Saka munhu anobva ameka decision yekuti kana ndazviitira zvangu mwana wangu, inini I've got all the resources, ndinochengeta mwana wangu, nekuti chaanenge achingoavoida iloneliness yemunhu wani. Saka anosangana nemachallenges akaita sei musociety? Iye kana musociety anongotariswa semunhu asina unhu. Yandambotaura yekuti character, kushaya unhu. Nekuti vanhu vane vachiti munhu akanaka kudai ane mwana asi haana murume. Nekuti society yedu yatinorarama,
vanhu vanoti munhu ane murume ndiye ane hunhu kana kuti munhu ane mudzimai ndiye ane hunhu akamira zvakanaka. Asi kana usina uine mwana wakutotarisirwa pasi. Hazvina mhosva kuti une mari yakawanda sei. Idambudziko iroro nekuti ini ndazviitira by choice. Kuti ndoda hangu kuve single because ndikuona kuti vanhu vese magariro vakaita mudzimba dzavo haasi kundifadza. Ini nangu prefer kugara ndega nemwana wangu. Asi vanhu vanondiona kuti munhu uyu pane zviri kunetsa paari. Vanenge vakutonditarisa kuti ane chivanhu. Ndochinomurambisa murume. Saka you are saying kuti we are judgmental as society. Yes. Tiri kuningirikira. But ndinoda kuti titarisane nema challenges anosangana nevanhu vakadaro. Let's talk about varingori separated. Vanosangana nema challenges akaita sei? Maybe ndipotanga you can address yavataura yekuti munhu anenge akaita a choice. But kana tikatarisa society yedu, even pachivanhu chedu, kana ari mudzimai ari single ane mwana wake unotonzi mvana. And ukatarisa term rokuti mvana harisiri term riri positive. Rine ma-connotations akawanda. Pane awaenda kumvana, mvana yokwani. It's a degrading term kana tichizvitarira. Such that nyangwe waita a choice yokuti ndatarisa mufamily handisi kuona a happy marriage, handidi kuzviwana ndiri in a situation like that. I would rather ndive nemwana wangu ndoyorarama upenyu hwandinoda. But society ine ma-perceptions ainayo about vanhu vari single. Then coming to your question, that you are separated. Okay. My challenges avanosangana now. Let's actually deal nema separated ngoti pane zvisina kufamba zvakanaka mu relationship iyoyo, and then kozoita vamwe vangori separated because kuda long distance relationship mwari kure kuroko mwari muno. What sort of challenges do those kinds of people meet? I think very separated iyo issue judgmental. Yokuti people do not know zvakaitika pavanhu vaviri kusvika vasvike pastatus yokuti ari separated. Pamwe anga ari in an abusive relationship and obva adecide kuti chi beta ndigare ndiri ndega. But kana munhu achifamba musociety zvaaita zvine reference back kuti ndokusaka akaramba, ndokusaka ari single, haagariki naye. Maybe for a decision or a comment, something chaataura that could have been said even by munhu ari married kuti amuoni kuti dai makadai kana kuti izvo hazviiti, but because zvataurwa nemunhu ari single zvatova nesei pamusoro kuti ndokusaka ari single, ndokusaka akaramba, ndokusaka akadzoka. Saka issue discrimination and also issue isolation kuti muchenjerere ava vakadzoka, muvachenjerere vakadzoka mune dzidziso yakaita sei yamungawana kwavari. Vangava vatete kuti hanzvadzi inogona kusatumira vana vayo kumba kwavatete kunoraigwa navatete ava, nemhaka yekuti pamwe maiguru vari kuti munofunga kuti vatete vakadzoka vanodzidzisei mwana wangu. Saka those are some of the challenges yokuti mufamily chaimo unenge usiri kuonekwa semunhu. Saka it's throughout, zvingori mukereke, zvingori musociety, even within the family. Mukereke, mudzimuri, kumabasa, I think zvinobata kwese society yatinogara ino. Okay. All right. Yamapanga. Ndachida kumbokureketawo kuti regai ndikote mumwe actor panyaya dzatiri kutaura. Zvinogozhera munhu anenge akazvimira ari ega ndezvokuti actor wakati kwai chinondinetsa ndechokuti kana ndichitaura nevanhu musociety they think I am acting, ini ndiri serious. Musi wandiri serious, they think I'm not serious, ndiri kuacta asi nditori serious.
Saka muchaona kuti patopiki inei vanhu vanenge vari single, however imwe nguva ari serious asi society haimutori serious. Vanongoti nokuti ndizvo zvazviri saka zvakazodaro. Pamwevo unongoti hake musere vanhu votozvitora serious kuti ino ndo zvingaitwawo ino munhu izvozvo. Saka kungoti zvinhu zvinenge zvichigozha hazvo zvinenge zvichingoda kuti deno zvaibvira vanhu vabetserane vaite vaviri vairi kukundwa nemajureri anofamba ari mairi. Kana Samson ndo zvakazove awire pasi nokuti wakakonewa kudi kuzvimiririra. Unfortunately wakazopinda pasi pofuti ndopazvato akatongogara akadaro zvange zvakatonyara. Candidate Minister, ndinoda kupinda pashoko ramapuranga rokuti dai nezvaibvira munhu aitsvaga wokuti afambidzane naye zvakanaka, asi pane zvazvakaipira. Kana iri relationship yokuti iri abusive, zviri kwazvo unoona kuti munhu anoita kuoma muviri kudai kana achisangana nemumwe munhu weopposite sex kana akasangana neexperience yeabuse. Ine ndizvo zvimwe zvatinoverenga muchinzwa kuti mapassion killings, kuti munhu akaurayiwa asi vaiti kuti ndoshingirira ndogarira vana vangu, mudzimai vangu ndomuda ndofunga acharifoma. Uzinonzi wakatourayiwa namudzimai yeye kana kuti wakatourayiwa nemurume yeye. Saka dzimwe nguva kana zvisingaiti ngatigamuchire kuti zvinogona kuramba, asi hazviri kuti munhu waramba mwaya. But ma-challenges atiri kusangana nawo iwaya, are they only iwaya ma-relationships here kana kuti kune mamwe ndofunga ndokumambobata nezvimwe zviri kuti kuma-leadership positions and so forth, ko-economically, ku-finance, kuzvichengeta, how easy is it for vanhu vari single, or how difficult is it? I don't know kana makambozvitarisawo kuti do they have those kuti vanokwanisa kupindawo here munenge muchipindwa nevamwe zvinenge zviri nyore nyore, either inimi kana anyone ndingati zvangu ndakasangana nazvo, but we want to appreciate kuti chenyika yedu iri kushandukavo as well in the corporate world, kuti kudhara maybe a single woman it was not possible kuti approach a bank kuti awane a loan. Even in some circumstances kuti anoenda akazvimirira, I think it was not possible, but I think iko zvino zvinhu zviri kuenda zvichichinja kuti I can walk into a bank without necessarily saying kuti ndina partner ningi anotsigira loan yandiri kuaplayira kubank, ndiri kuenda ndakazvimirira sedunga munhu. And maybe if you also check kuti maorganizations kana kunonzi kuti kuhurumende chaiko kune that proportion yokuti madzimai anofanira kunge ari a certain percentage in leadership, nekuma organizations vamwe vari kuteka that yokuti women should possess a certain leadership levels. Saka pane ma-changes ari kuitika, pane ma-changes ari kuitika, but not necessarily kuti vari kuadressa yokuti it's a single woman. varingoadresa madzimai, maybe it's just an issue ye-gender balance. But handifungi kuti ndikaenda kubank ndichida kunoapply loan and say I'm single, vanondinyima on that basis. Nokuda kwemitemo yavako ye-issues ze-discrimination, kuti you cannot discrimination a person nokuda kwekuti hasiri married. I think others can take it up. I think musati madaro ndoda kubata nyaya yekuti pane ma-dynamic shifts ari kuitika pasi rose. Pane pandakaverenga hanzi kune census yakaitwa ku-UK in 2011 yaiti iyo there's a major shift towards singleness. Hanzi kureva kuti people are actually choosing to be single. Hanzi kana ma-experts zvakatovashamisa kuti kune trend yakadai, because it's kind of like a global trend. Zvakutoitika kwese kuamerica zviriko. Kuamerica zvinonzi vanotonzi the average person and he spends more of their adult life very single by choice.
than vari partnered. Saka hanzi singleness yatova a major policy issue yakutodiscusswa mumagovernments inyaya yekuti munhu ari kuchoose hake kuti I'd rather be single. Mungade kukomenda on that ningirigiri because hazviri kunzi ndosaka ndazoreza nyaya yekuti pane vasikana vaya vari kunzi anodecide zvake kuti inini hanguka zvekuva nemumwe munhu mumba mangu handidi ndogona ndigara nemwana wangu chete. Izvozvo ichokwadi. Zvazoita kuti vanhu vari single vasvike pakustigmatizwa inyaya yekuti culture kana kuti society yakanga yabatirira patsika yekuti marriage yakanaka sezvakanga zvichidzidziswa nechiKristu. Iyo yakanakawo nokuti Mwari ndivo vanotanga kutaura kuti hazvina kunaka kuti munhu agare ari boga. Saka vakapa vanhu chipo chemarriage vachiri mubindu reEden. Ndicho chipo chavakabuda nacho, zvimwe vakasiya. Ndo chimwe chezvipo chavakabuda nacho. Zvichireva kuti Mwari vanotarisira kuti vanhu vagare vari vaviri. Nature yedu isu vanhu ndeyekuti we are gregarious creatures. You cannot live in isolation, kuti ndinogara ndiri ndoga. Asi pachinhu chega choga chakanaka chakaitwa naMwari for the benefit of men, Satani anotsvaka nzira yekuchivhiringidza. Saka trend yekuva singleness ine mabenefits ainawo. Zvavanga vachataura kuti ndikaenda kubenga handifungi kuti vanondirambidza on the basis of singleness. Actually vanotarisa, but they make an economic decision. Saka vanotarisa vakanangana neni sedunga munhu kuti ndikwanisa kugutuka, haana mwana, anongozvimirira pazvake, ari kuwana so much, haana mudzimai. Saka risk yokuti kana tikamupa loan mari yedu inonyora iri less. Saka they decide in my favor. Ndo zvoga zvakutariswa nesociety yaiko zvino. Society yaiko zvino iri kunyanya kuda kuzvinanga padunga munhu. Wese nemasmartphones avako ndeyekuti ari kudesignwa in such a way yekuti handidi help yomunhu. Ndikangotenga foni yangu kwaane technology inonzi internet of things. Ndinoconnecta stove, ndinoconnecta TV, ndigokwanisa kuzviona ndiri kumba. Chero nemota dzimwe nguri kana technology yacho chiramba ichienda mberi. Zvokuti I can control zviri kumba zviya zvekuti handichadi kusiya munhu mumba hazvina basa. Ndinokwanisa kuzviswitch off chidi. Iri kunyanya kuda kuti munhu azvimirire ari oga. Myself, me and I, me, myself and I. Saka izvozvo zviri kuda kwakupokana naMwari nourongwa kwaMwari kuti wakatisika tiri mhuka kana tiri zvisikwa zvinofanira kugara zviri mumagroups. Zvinofanira kugara zviri in. Saka singleness yakuita sekuti yakupromotwa kuri kuda kudefeata purpose yaMwari yokuti vana vanofanira kukura vari mumarriage. Okay, rega ndirambe ndine candidate minister. Maita basa nezvamuri kutaura izvozvo. What are we saying? Is singleness itself not a good thing? And why does Paul say it's a gift? Somewhere kunana Corinthians and just pacho exactly, but Paul actually says being single is a gift. Why would he call it a gift? Paul aitaura kuti kana uri single, you are left with ample time to commit yourself to the work of the Lord. But singleness yava society is not a choice really based on your commitment to your relationship with God. Yava kuda kubatirira pama benefits aripo. Muzvifunga kunakidzwa nezviripo. Kana ndikada kuti ndoenda kwakati ndoenda pasina ndibvunza. Independence yangu. Nganditei ndini ndiripo handiti. Asi iri kutaurwa naPaul yakanga iri yekuti ndinenge ndine mukana wekuti kana ndiri single ndinokunyanya kupa nguva yangu kuna Mwari zvokushumira pasina chimwe chinhu chinongodzosera kumashure. Perception iyoyo yekuti munhu ari single ane time on their hands. Pana mwana anotocomplaina kuti mukereke zvinonzi macommitments mamwe haana aenda ndaapi, let's just give it to her. Aite izvo zvikunyanya madzimai. Zvinowanika izvozvo kuti vanhu vanotarisa kuti a single parent haana zvekuita zvakawanda. Ndiye munhu atori nezvinhu zvakawandisa zvekuita. Nekuti ndini ndamira sababa, ndini ndamira samai, ndini ndakutarisa vana, mwana kana ndichiendesa vana kuchikoro ndini, ndakunovatora, arwara ndini, basa ndini ndinoenda, chinoda kuitwa basa repamba garden ndini. Saka ndinenge ndiri one, handichisina mubetseri. Asi vanhu nenyaya yekuti vanotarisira munhu ari single pasi, vofunga kuti haana time yekuentertaina the other partner. Vanotora time yekuentertaina the other partner is iri important kumunhu ari married, isiri important kumunhu ari single. Saka hauchisina chekuita. Saka iyo part iyoyo inoreva kuti hauchisina basa. Saka mututirei basa rese rekuita. Then munhu ari single anobva azvihambula. Ongoti haidi ndakaninipiswa panapa. Saka regai ndingogashira hangu. Ndiite ndowedzera mutoro pane umwe mitoro. Kazhinji kacho tinozoti
ini hangu ndiri kuitira Mwari, handichaitiri vanhu nekuti vanhu havaappreciate. Vanhu kusati waappreciate kunotangira pakuti handina chekuita. Ini ndinazvo zvekuita zvakawanda nekuti ndaamunhu wani. vamutaura ataura chinhu chandakangana kutaura chokungofungidzira kuti kana munhu ari single in terms of not being married hazvire kuti hachapindi mune mamwe relationship. Kana munhu akafirwa, kana munhu akaseparate nepartner yake, kana kuti kana munhu asina mbobvira akapinda mumarriage, hazvicharevi kuti hachaiti dzimwe shamwari dzeopposite sex. Anotenderwa isarudzo yake ita shamwari idzodzo. Ndazvirevi kuti kana maita ushamwari hwavo muchangoenda pabonde, yatova perception nediscrimination inenge ichiitika. Munhu ari single anongova nema-needs nema-desires nema-wants ane vamwe vanhu. Nenyaya yekuti takasikwa tiri by nature gregarious, we need partnership iri inherent matiri. Saka ndofanira kutoita dzimwe shamwari dzatinenge ndichifambidzana nadzo. Saka musafunga kuti ndoimwe challenge yekuti unongofungidza kuti unogoendepi, unoswera aripo. Kunoda kuita sungano yevarume angauya azobika, unoswera achitei. Kashayiwa spika hatiti kuti auye ndo zvake, unenge watowana kuswera achiita pamba ipapo ungagudii navanasikana vega. Vanhu vakutongokupa zvimwe zvimutupo zvausina. Perceptions iwo anobva kupito ekuti munhu ane plenty of time on their hands, haana zvaari kuita and so forth. Handiti munhu ari kurarama upenyu hwake. Like we are saying, it's society. Kana mai varumba, so ari kubva from society. Mai vari mumba vakamuka vakabata 1, 2, 3 things. Havaifungi kuti mudzimai mumwe ari single ane mamwe machoza aanoita, like what candidate Vagutu said, candidate minister, kuti unotorarama a full life inongoraramiwa na any other person, and une ma chores and duties that you do, une ma friends aunopindirana nawo. Saka perception inongova muvanhu isina kana basis inini, according to the way I see it. And for the perception iyoyo in a base, it's a perception. It's not reality. Kuti hauna vane nguva choice inoita nemunhu ari single yokuti inini I'm going to devote. It's maybe pakuwadzana kwatinoita mukereke, maybe after church, after you give yourself ma-commitments aunoda kuita muchurch, nemhaka yekuti uri kuona kuti ndikuda kuumba relationship yangu more with God. Pamwe nevanhu ndikaumba ndichitaura na vatete ava vari married, vanenzi pane zvaari kuda. Saka let me devote so that attention yangu haisiri diverted kubva kuna Mwari. Ukateerera dzimwe dzenguva zvinobva kuvanhu zvinogona kukudzorera kumashure. Like iche vedu zvavataura kuti kuna naEurope vari kuita machoices ekutoti singlehood ndizvo zvitoripo. But you also find kuti ikokowo pane zvandakaverengawo zviri kunzi vari kubuda muchechi vanhu vari single nemhaka yediscrimination yavari kusangana nayo mudzikereke. Ma-expectations ari kuita vanhu kuti vabude mukereke, maybe voti mumwe unobuda mukereke oenda kune imwe, mumwe anobva atobuda zvachose from kushumira Mwari nemhaka yediscrimination yaanenge asangana nayo mukereke. So the choice yokuti maybe inini ndaakuita focus on certain my passions, worship mukati mekereke, imhaka yekuti munhu ari kuda kuramba achiumba ukama hwake naMwari ari mukati mekereke without being distracted nokuda kwemashoko, nokuda kwema-perceptions anenge achibva muvanhu. Saka kereke where someone goes achifunga kuti achavakika, achasimudzika, ndoma anotanga kusangana nezvinhu zvakadaro. Anogona kutanga kusangana madambudziko imomo muchechi. Usatambirika. Muri kuenzwa mapuranga. Zviri kuhwikwa zvinogozha zvikuru kunyanya kana munhu achingova ari single.
nyange akaita gomo rezvinhu zvakanaka kuti society igamuchire 100% kuti ndizvo zvaita zvinowanza kugosha. Unonzwa kuti awaita hake izvi tinongofamba hedu kuti nei tinongova tega kumbekoko oreki nyange wozofamba uko watofumuka. But with the same token nokuda kufamba kuri kuita zvinhu mazuva ano tichibva kuda pazvinhu zvekare socially economically. Ndakamboverenga pamwe ndikaona munhu aitotestifya anga ari mai vari mumba vachiti mwana ndinomuda asi ini kuti nditakure mwana hazvigoni, saka ndichatokumbira mai avo kana kuti mudzimai uyu anditakurire mwana ndowana achibva kumurume wangu. I couldn't believe it, but izokwadi current surrogacy. Okay. Medu muvanhu vedu vechivanhu vedu kana kuti muri kutaura mamacultures. The world is a global village now. Ini ndine mwana ndine munun'una 30 years, he's an American now. Saka hatichagoni zvekuramba takaita self-centered on culture yedu yechivanhu kuti hatinongodai nokuti we are living in a global village. Okay. Musociety iyoyo inotendera zvinhu zvakadaro pamhere pachena kwete zvokunzvenga kuti ndibereke rako mwana asi ndowangu. Mudzimai anodaro akapuwa that gift, precious gift naMwari kuti anogona kuita reproduction asi by choice hadi. Okay. Unoti mwe ndiitiri anotya kuti mwiri wake ungakanganisika. Vagutu pane muchadaira mubvunze point yavaita iyoyo, asi ndoda kuti muti muadrese nyaya yandikona sokuti mamboibata zvishoma kuti kereke role yayo. Do you think kereke iri kunyatsokuziva machallenges anosangana nevanhu vari single and do they have solutions? Because pane kumwe pandakanzwa vamwe vachiti vakasangana nezvinhu zvakadaro vanoti koko adi ungororwa pane kuramba achitinetsa. Ini ndinoti kereke inoziva zviri kusangana navanhu nekuti kereke is a community ine vanhu vari mumaconditions akasiyana siyana. Masingle parents varimo, married people varimo, vari separated varimo, vari divorced varimo, vari widowed varimo. Dambudziko ndiro rokuti mamwe matambudziko anoenderana nemunhu sedunga munhu irrespective of status yake. The way she handles being divorced and the way anenge handle being divorced zvinotosiyana. Saka kereke inobva yashaya kuti tambira nyaya nei nokuda kuti munhu nemunhu ane chimiro chake chakasiyana nemumwe munhu. Nyange zvekuti tikasangana nemaconditions akafanana nemasituations akafanana tinogona kusiyana. Hatingati kuda ma-idiosyncrasies, ma-unique peculiarities anosanganikwa neni sakwanisai anoita kuti ndigonzi ndikwanisai yakasiyana naRay, although tese tiri maybe tongoti widowed kana kuti tose tiri divorced. Pamwe Ray achanononga kuroora kuti arimeri, pamwe ndichasarudza kusaita marriage zvarimeri zvachose. Isarudze ndinenge ndaita nokuda kwezvendinenge ndadini ndasangana nazvo mucondition nemustatus yendinenge ndinayo. Saka kereke inoita sei isingazokwanisi kuti ibude nechinhu chimwe chete chekuti this is how we are going to respond. But does it look like pane any attempt nechurch kuti vaadrese maissues iwayo kana kuti vanoti this is too difficult, zvakagozha zvokutaura namukoma kuti hainyaya yakagozha saka regai zvingozvisota zviripo zvega? Ini tinoona sekuti kereke iko zvino yakuinda ichiita make an effort. Toda kuvamuenzaniso kutoita chirongwa chakaita sechino ichi kuzama kugadzirisa kereke kuti ione kuti apa panenge pane chinhu zvisina kuda kumira zvakanaka. Kana kuti kwane nemamwe mapoka akafanana nadzo wismos. Saka kereke yakuinda ichikura ichigadzirisa. Kare panga pane mukara. Asi ko zvino nokuda kwekuti information iri kuwana plus the society is being intermaged, iri kuita one. Saka tinotora zvikokoko zvakanaka nezvikokoko nezvatechisiyawo zvakanga tisingati zvakanaka sekereke. Tinoona kuti there is an effort yekugadzirisa kuti pave nethat platform yokugamuchira munhu ari single sezvo asi ari a Christian.
Yeah, ndichada kuti tibate nenyaya the role of the church. Because time yedu ndiri kupuwa indication nemaproducer time yedu yashata. Saka ndichada kuti tipinde munyaya the role of the church because ndinoda kuti tinyatse pane dzimwe nyaya dzatisati tatombobata zvokuti kuda tichatodzoka tozoadressa maissues iwayo but taura henyu point yenyu tichinobeta because takutopeta this section kuda tichatozoita another session yekuti titaura nyaya iyoyo. Ndanga ndikuda kungotaura nenyaya yechechi kuti inobata sei masingle people. Ini kusvika ndizosvika pastage yekuzviti regai nditaure ndega inini kuti ndizviti ndinonzi muzvare madavirashe kuti vanhu vazive kuti ndiri a single mother. Nekuti ndakasvika mumusi ndandamboparidza vanhu vakati ane murume here uyu. Vamwe vakati haana, vamwe vakati sei asina murume, sei saka vanhu vakadaro vanopihwa zvigaro vanoita so. Saka ini ndakatoona kuti muchechi ndo mandaitodzikisirwa but I had to be aggressive kuti ndiwanikwe ndichiita zvinhu zvinodiwa nemwoyo wangu mukereke ndichiziva kuti ndiri kushumira Mwari wangu, handisi kushumira munhu. Pamusana pekuti vanhu vanokutarisa kuti sei, ndiko kusaka ndichizviburitsa kuti ini ndiri muzvare madavirashe ende ndinodada nazvo zvandiri ndo zvandiri hazvindichinje. Unfortunately, vana muzvare madavirashe vane personality dzakadaro vashoma. Vamwe vanozongoita zvataurwa nadhoku kuti anobva angoti sverero obva abuda zvake mucheche kuti ina handingasore ndichizvinetsa. Zvanzi time yangu iri kupera, yari kuita kutandanisana chaizvo. Doku imbotipeterai, takuda kuti unopedzisa zvedu some of the things that have come out because tichine zvakawanda zvatisina kutaura zviri zvinosangana nemasingle people. Just some of the highlights dzabuda. Zvabuda ndezvekuti vanhu vari single vane machallenges akawanda avari kusangana nawo. Issues discrimination ndo mamwe mamadambudziko avanosangana nawo. Issues maperceptions okuti avapiwi chiremerera mukati mesociety, mukati mekereke. Ndizvo zvinhu zvinosangana vanhu vari single. And also kuti kereke iri kuzama kuaccommodate vanhu vari single, maybe nokuita mapato o dzisungano dzinoaccommodate vanhu vari single, sesungano yamawismo kana sungano maybe yavasikana, sungano yavakomana. Those are some of ma sections ekereke anozama kuti tisangane nemanidzi eboka iroro. Support groups anenge ari within the church kuda maybe there's much to be done. Mukoma pane zvamungada kutaura tisati tapedza. Ndingoda kupedzisira tichiti sekereke inenge yava nomuono wokurecognize nokupa kodzero yavanhu vakazvimirira vari vega. For example, katika ndasa kereke yedu it was taboo kuti munzwe kuti kuno munhukadzi single for that matter aenda kuchikoro chevafundisi. Never ever. Asi iko zvino izvi zvogamuchirika, kwete izvozvo kubva kusel level achingova mutariri, mudhikoni, kamusikana less than 20 years takumupa kodzero iyoyo. Saka kereke ndinoona sokuti ino muono yapinda pakuti haisati iri mhosva kuti munhu wakazvimirira ega, asi tose takangoenza pamberi paMwari. Haifaniri kutova imhosva. Candidate Minister, tipedzerei imwe vamati regai musati madaro ndingorangaridza vatariri vedu kuti program yedu haisati yapera, tichadzoka zvakare svondo rinouya nguva dzimwe chete manherano kuti tigopedzisa nyaya yedu because pane zvakawanda zvatisati tabata asi toda kutenda nefeedback dzenyu. Rangarirai kuti munogona kutibata panhare dzinoti 772-469-972 0772-469-972. Moramba muchitipa feedback yenyu including even maissues amuda kuti titaure pano paChurch and Society pakuti petai mozotipedzisira nomunamato. Ndinoda kungotenda Mwari kuti kereke yakasangana vanhu vakasiyana siyana. Saka inotori nevamwe vari single, inotori nevamwe vasiri single. Saka muone inosiyana.
uye zvazvinongoreva nezvekuti kereke kana tiri pakereke takafanana nevarwere vari pachipatara pasina patiri kurapa mweya yedu kuti itwe zvakanaka. Saka ngatigamuchirei kuti murwere kana achirwara unogona kundirutsira nekuti ari kurwara une nyongo. Saka ndarutsirwa handidzokeri kumba kuti nokuti ndarutsirwa saka kuchipatara kwavo kunorutsirwa vanhu. Ngatigamuchirei kuti kana munhu akanganisa kutaura pamusoro pevanhu vari singo tongozvigamuchira kuti muonero wake hausiri muonero wekereke. Asi kana zvozotaurwa naEudha mapuranga paplatform yemuchechi kuti mapire eiyu munhukadzi uyu chigaro iye ari single haiyo yamhosva. Ndo maisu asati tinyatsopinda maari munext urongwa unohutungamirwa wekereke huru kuzama asi maindividuals mukati mekereke vane zvavanenge vachiri kutaura. Regai tikotadze kuso hwedu tinyengetere. Baba, muzita nemuropa raIshe wedu Jesu Kristu tinokutendai manheru ano. Ndimi matipa mukana uyu wokuti titaurirane pamusoro pechidzidzo chokuva single kana kuti single parenting uye kuti hama dziri mukati mesituation yakadai dzingagamuchirika sei. Isu sevanhu hatikoni tinokundikana asi tinoda kugamuchira chinhu ichi kuti ini sezvamakatendera kuti nyangwe kereke yekutanga yaive nemasingle parents nemasingle mothers akanga vari nheyo dzekereke vachimisa kereke mukati medzimba dzavo muchiitwa makereke. Tidetserei uye tigonesei kugamuchira nokugamuchirika kana tichinge tiri mumasingle situations. Mwari maita henyu tinoziva kuti muchatipa solution uye mucharopofadza. Toda kunamata tichiti ropofadzai vari kutibikira chirongwa chino, ropofadzai vadare, ropofadzai utungamiriri hwekereke yedu pasi pose chikerere. Zita renyu rikudzwe nekugamuchira mumwe nemumwe sezvaari mumarriage kana kuti outside marriage. Takutendai tokurumbidzai muzita raKristu Jesu. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.